Madoka chere mabi angu, tinokutambira yeku na odzoma noko, zozu waruma kumima irino ina mwedzuno wa Gunyana. Munorondo, kambani yozo kujazo, chimanji manji, yo KFC, yaka tangiwa nyasi, mkore ira 1952, ya anu makore makumi matanatu no masere. Munaoza nyasi, kushunguru ziwa kwa Joana Mamombe, kuru kumiraba, nyasi, mtongi bianga, Makpande ati Joana agwesiwe mutirongo umwachange achiongorohwa no machiremba onyika ati machiremba akazvimirirega ari kuziva bai zvari kuita idi paribe chisvinu wananyamari wakuru wanomari zhinji isingawerengeke kwai vari kudaba zvokuuya nomari yavo muZimbabwe. Mutungamiri wo kambani yo Impala Platinum ati wali kuziva bazvinhu zvichagweitika mairano nemamiriro upfumi munyika medu saka kuti vaunze mari yakawanditsa zvirikoneka ba areketa izvi mushure monge abvunziwa kuti vari kufungei nokuda kwozvichewa zvavo zvavanounga zvo Platinum izvi zvazvirikuisa kunyangwe nebasa rava munangagwa pakanyangaritsa. Bazi rozo utano munyika rapa masoko kuchikoro chofundo yepamusoro cho UZ kuti chimbomira kufundisa wanachiremba. Kwai wanachiremba wambomire kufundisiwa nokuti waribuziwa bai zvavari kuita asi tandoringa tikaona kuti wanachiremba inyaya yokuti wakaita zvokuratidzira pabodzi pono kureketa kuti zvinhu zvinadzirisiwe munyika mo. Kureketa kuno upfumi honyika huri pakanyangaritsa izvi zvabuda nokuti hurumende yedu kwai yati iyo vanhu vari kuhotenga zvinhu kunze kwenyika zvinosvika mamiriyoni okuamerica mazana mashanu izvi mari yese iyi iri kuzivikanwa baa kuti imwe yacho iri kuboyekepi nokuti iyo yavo yavanotengesa pamusika wavo iri kundosvitsa bedzi zana romamiriyoni okuamerica idi paribe kugona kwavari kuita munyaya dzomatengesehwo anoita mari yokunze nevanhuwo zvavo. Kuno vamwe vedu vomaBuja vakatoisa kwakaridza kuti wakaridza mhere kuti waone kubatsirwa mushure mekunge wakubiwa nevanhu vanoita zvomatongerwo enyika obato rezanupf. Izvi zvinhu zvashamisa vazhinji zvikahwadza vazhinji. Patoisiwa peji pane inonzi GoFundMe kuti vanhu vanodawo havo vanayo mari vagoise mari ipapo vanhu vavabatsirikane. Munyaya inosuwisa mugwagwa wedu wenyamapanda watehwa ropa pokare nomapurisa. Nyasi pokare sezvakamboitika mugore rapera mapurisa apfuura kombi yange yakazara vanhu nokuti yenge iri kuwatiza. Kombi yabva yandobheuka pakapfa munhu mubodzi kureketa kuno. Izvi zvinosuwisa nokuti zvakamboitika mumashure munhu. Katiringe dzopasi rese. Kunyika yeBotswana kwai kuchagwesiwa chidzidzo chomutauro woSwahili kuti wapwere wawo muzvikoro wachifundire. Izvi inyaya inotofadza nokuti inoita kuti basa rokubatanidza nyika dzoAfrica rienderere mberi. Swahili ndiwo umwe mutauro unowanwa zhinji zhinji wanoureketa muAfrica muno. Nyika yeEthiopia yatiyo ichagoita zvokuti ise mabasa anosvika mazana matanhatu ozviuru kuitira wochidiki nokunyanya wochidzimai. Izvi zvinotofadza nokuti chirongwa chikwai chagoitika mumakore mashanu ari kuteera. Chirongwa chichatenziwa kuti bridges. Tinoatenda nobasa uhu. Kuno hove dzaita murakatira dzakawanda kuhwizi hotana munyika yokinya. Hwizi hukwai wazadziwa
mvura dzinorasiwa nevanhu pabodzi pono zvimwe zvinouraya zviri muchetura zvinouraya zvinobva kumaindastiri akasiyana siyana. Hurumende yekenyayo yati yaziziva ba kuti ichagodini nevari kutaira zvinhu mo. Tinoimba kuti zvichagadzirika nokuti mvura yakakoshesa. Takadaro mabi angu, katigumire pano, dini wenyu Mhanduwe nhau.